This video has been recorded in the Shona language. If you do not understand the Shona language but you are interested in the content of this video, you can check in the comments section. You are going to find a link which takes you to a similar video which has been recorded rather in the English language. Thank you. Takuita subscriber question number 14. Saka question ndema sets. Pa question we have this Venn diagram. So the universal set, then tine subset R, tine subset T, tine intersection. We have 6 here, 4, 5, and 5. Question number 1, it would target the number of elements of R. But before we dare to find the number of elements of R, tinotanga taziva kuti ko R yacho imbori chi. Saka R is equal to 6, 4. Saka 6 iri pachena kuti yagara iri muna R. Asi vanhu vakawanda vanoconfuse kuti nemakaita ati 4 iri muna R zvakare. 4 iri pa intersection zone, pano intersecta R as a subset na T as a subset. Saka 4 inowanikwa in both R, inowanikwa zvakare muna T. So when we are counting the number of elements, cannot when we are counting the elements inside R, 4 ticha include. Saka natadai so much, number 1 haichanetsi kuanza nekuti takungoti the number of elements of R is equal to 2. Let us go on to the second question. Iri kuda the number of elements of the universal set. So again, before dare to find the number of elements of the universal set, tofanga tanga ta define the universal set, of which we can see kuti rina 6, 4, 5 na 5. Some might be confused when makaita dzokorodza 5 panapa. 5 wekutanga tikuita account for 5 uyu, 5 wechi2 tikuita account for 5 uyu, saka tati 5 5. So here now, kana takutsvaka the number of elements of the universal set is our number 2. It's just equal to 1 2 3 4. It's equal to 4. Yatogona kungoverenga here kungoti 1 2 3 4, 4 elements. Now is our number 3, tansitsvake the number of elements of R union T. So what is R union T? Chinonzi union mubatanidzwa wema elements ese ari muna R ne ari muna T. Saka union togona kuiwana takatarisa Venn diagram redu. Our union is going to be 6 4 5. Asi togona kuiwana zvakare kana tikanyora ma elements a R, tonyora zvakare ma elements a T, taking into cognizance kuti kana takunyora the union, we are not allowed to write the same element twice. So maybe ngatizvitire paside. So what I mean is, let me use a different color kuti muone this is not part of our solution. R taidefine kudhara kuti it's 6 4. Then T manje, it's going to be 4 5. Saka natakunyora R union T, tichati susu tonyora ma elements ese yatisingadzokorodzii. Saka 6 4, sa 4 uyu tatomnyora tichanyori uyu 5. So ndo ma methods twangona kushandisa. It's either uchangotarisa wega and see 6 4 5, or ungona kutora R wotora T then wozoita combine a union. Saka natakuziva kuti R union T is equal to 6 4 5. The number of elements of R union T afangokutinetsa. This means for our number 3, the number of elements of R union T is equal to 3. 1 2 3 3. So ndo zviripo. Chakanyanyokosha pa question iyi kuziva kuti kana tichiti R tikutaura this is R including kapati ka intersection aka. Kana tichiti T tiri kutaura TE including zvakare
kapart keintersection. Saka mukatarisa muchaona kuti paintersection pari kusangana color red and color blue kuratidza kuti ndo pari kuintersecta. Kana makamboona Doctor Strange and the madness of the multiverse, and pavanenge vachiita explore the theory of the multiverse where two universes collide. You see the chaos inenge iripo yaya, that is 4 in our Venn diagram. So this is how it's done. Kana muine mibvunzo maringe nemaitiro ataita, you can ask in the comment section. Kana muine imwe mibvunzo ye O level maths, ingava ye Cambridge, ingava ye Simsek, unokwanisa kunditumira. Nzira dzekunditumira nadzo, yekutanga kungoisa mu-comment section. Yepiri kuenda ku details section ye YouTube channel ino, muchanowana email, muchanowana my phone numbers angu ikoko. You can send me directly and I will try to prepare a video explaining as best as I can my concepts anenge achikunetsai. Kana mabatsirika, please subscribe, share and like, kuitira kuti vamwe vangavawo in need of this help out there vanoiwana.